This is the criterion response of homework number 2. Question number 2 inoti iyo the lowest common multiple of 154 and 49. Chandoda kutanga kuita kufollowa method yamakashandisa, then tozoita method 2 iri a lot quicker. Saka for method yamakashandisa, it's going to be our method number 1. So tichaita panapa, in order for us to find the lowest common multiple of 154 and 49, tinofanirwa kutanga taexpressa 154 then 49 as a product of its factors. Saka tinozviita sei? Tichatora 49 separately, then again tichatora 154 separately. Saka for 49 toda kutsvaga the lowest factor, kana kuti factor diki diki inopinda muna 49. A factor, remember, is a number which gets into another number without leaving a remainder. Saka panapa it's going to be 7. 7 into 49 is 7. Then 7 into 7 is 1. Sainenge yatopera. Inopera kana tasvika panani? Pana 1. Then for 154, tichatanga the lowest factor, which is 2. Tikati 2 into 15 tunowana 7 with a remainder of 1 panapa. Saka 2 into 14 becomes 7 again. Then the lowest factor inopinda muna 77 is 7. 7 into 77 is 11. Then the lowest factor into 11 is 11. 11 into 11 is 1. Kureva kuti zvatava nazvo panapa tina 49 iri equal to 7 times 7. Then tina 154 iri equal to 2 times 7 times 11. Then tikada kuexpressa mafactors aya as powers, tinenge takuti isusu 49 is equal to 7 squared. Then panapa 154 remains 2 times 7 times 11. Kana takuda kutsvaga the lowest common multiple, tichatanga tatsvaga zvinhu zviri common, kureva kuti mafactors are common for both 49 and 154. In which case, tutoona 7. 7 iri common because muna 49 irimo, muna 154 irimo zvakare. But takataura isusu kuti kana iri lowest common multiple, tinenge tichida kutora a factor ine the highest power. Saka pane kakuva opposite karipo katakati it's actually a paradox. Kuti we are dealing with the lowest common multiple, yet pama powers as in kuma factors tichada kuselecta ine the highest power. Kana tichishandawo ne the highest common factor, tinoselecta ine the lowest power. So in this case, tichati isusu the lowest common multiple is going to be equal to, tichitanga nema 7. Saka muna 49 muna 7 squared, muna 154 muna 7. Tichatora ine the highest power pama 7 yedu, kureva kuti tichatora 7 squared. Then because i lowest common multiple, tichamultiplya zvimwe zvese zviri kunze uko. Saka ichati times 2 times 11. Saka this part manje, apa kusvika pa this part you were correct. Mistake yamakaita, kuevaluate this part. The lowest common multiple is equal to 7 squared times 2 times 11. Kuti 7 squared zvinoreva kuti 7 times 7. Saka actually tikada kuexpanda, ichadzoka iri 7 times 7 times 2 times 11. Of which 7 times 7 ndiani ndi 49. Saka tina 49 times 2 times 11. We now need to find out kuti ndiani. Togona kuzviitira kuraf book kwedu. Tinenge takuti isusu 49 times 2. Saka 49 times 2. 2 times 9 ndi 18 to carry 1. 2 times 4 ndi 8 plus 1 ndi 9. Saka 49 times 2 ndi 98. Then yatawana 98 takuiti times 11. Times 11. Tikati panapa chesa a placeholder 0. 1 times 8 ndi 8. 1 times 9 ndi 9. 1 times 8, this one times 8 ndi 8. Then 1 times 9 ndi 9. But now need to add panapa. Got 0 plus 8 ndi 8. 8 plus 9 ndi 17. Carry 1. Then 9 plus 1 ndi 10.
kureva kuti our final answer is going to be equal to 1078. Yet in your answer you wrote something like 300 and something, saka mistake yamakaita iri panapa. I'm suspecting kuti makakanganwa kuti 7 squared zvinoreva kuti 7 times 7. Saka maybe makati 7 times 2 times 11. Let us find out kuti 7 times 2 times 11 amborani. Tikati 7 times 2 of course ndi 14. Then 14 times 11. Replace holder 0. 1 times 4 ndi 4. 1 times 1 ndi 1. 1 times 4 ndi 4. 1 times 1 ndi 1. If we add this, we are going to get 451, which is not the answer yamakabuditsa. Kureva kuti you have to evaluate answer yenyu kuti makanyatsa kuiwana sei, because 7 squared times 2 times 11, it's equal to 1078. Let us authenticate our answer tishandisa method number 2. Tono tinobuda here. So for our method number 2, toda kushandisa iyaya iri more direct. Takati susu, instead of kuita zvataita panapa, zvekuti taexpressa 49 as a product of its factors separately, tikaexpressa 154 as a product of its factors separately, toda kuzviita at one go. Zvinotibuditsira zvakare the lowest common multiple. Saka tinozviita sei? Tinoti isusu we are having 49, we also have 154. Tiri kuda a common factor inopinda muna 49 na 154. Ndo madzidziro atanga takaita, but in actual fact zvatiri kuda panapa tiri kuda the smallest factor inopinda in either 49 kana kuti 154. Let me show you kuti tichaita sei panapa. Saka ngatitangei na 2. Tikati 2 into 49 apinde perfectly, saka 49 achadzoka kadaro. Then tovatati 2 into 15 is 7, then 1 panapa, 2 into 14 is 7. Saka 2 into 154 is 77. Tadaro manje tovatati ko factor inopinda, the smallest factor inopinda into either 49 kana kuti 77. In this case ndi 7. 7 into 49 ndiani? 7. 7 into 77 ndi 11. Then 7 again. 7 into 7 ndi 1, but muna 11 apinde. Then now we have 11. 11, 1 angodzoka kadaro. Then 11 into 11 ndi 1. Kureva kuti yapera. In this case, our lowest common multiple ichava equal to 2 times 7 squared times 11. That's 7 squared because of 7 times 7. Mukatarisa kunoku muchaona kuti panapa tongoriwo 2 times 7 squared times 11. So there's no need yekudzokorodza kumultiply kuti tiwane this. But tichiri panapa manje, oro ngatiti toda kuiita maitiro atakaita last time ekuti takati tikuda a common factor inodivide perfectly into both 49 na 154. Zvazvinoreva panapa ndezvekuti tatanga na 7. Anti 37 into 49 ndiani? Ndi 7. Ko 7 into 154 ndiani? 7 into 15 inge yakupinda 2 times 7 14 and you say remainder of 1. Then 7 into 14 yopinda futi chi 2 times. Todzosa futi 7. 7 into 7 ndiani? Ndi 1. But 7 muna 22 anopinda here. Apinde. Saka 20 icharamba yakadi yakadaro. When the smallest factor inopinda muna 22 ndi 2. 1 yongodzoka yakadaro because in this column tatopedza basa. Then 2 into 11. Sorry, 2 into 22 ndi 11. Then smallest factor inopinda muna 11 ndi 11 because remember 11 is a prime number. Saka 11 into 11 ndiani? Ndi 1. Kureva kuti tichishandisa this, our lowest common multiple which are equal to 7 times 7 times 2 times 11, of which 7 times 7 ndiyo chi? Ndiyo 7 squared. Saka inongodzoka iri 7 squared times 2 times 11. So watawana our answer which is 1078. Saka tichidzokera pa issue pamakaita mistake ndepanapa.
pakumultiply. Ndosaka paanswer sheet renyu ndakataura inini kuti check your multiplication. You did not do the multiplication correctly. Thank you.